Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti I secretly had my sister's husband's baby, but iye haatozvizivi kuti takanyatsokuzvifambisa sei. So my sister was struggling to conceive. I then offered kuti ndinge ndichizova a surrogate. Ndokubva tachizotanga kuenda kuma-fertility clinics, but izvo zvaasingazivi mukoma ndezvekuti apo paakazondipa mazai ake, then me and her husband, we had already been sleeping together instead of her being a donor, sezvo iye ainge akanzi pachezvake haakwanisi kuti ange achizoita mwana, but I was going to be the surrogate. So ndakatotaura nemurume wake ndikabva ndati, so what is the purpose yekuti tinoswera tichitora mazai ake if you and I we can just conceive? Until this day she honestly thinks kuti mwana ndewake, but mwana watakantongoita zvedu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yo, strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Komanaka zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndakatorwawo navatete vangu. Vatete vangu ava vakazoshaika zvavo mainge muri muCovid. Vatete vangu vainge vakasoenda kuUK a very long time ago, but vatete even though vaipota vachititumidzira mari, but vaizototitumidzira mari mushure mekunge vatombotidadira, ende amai vaitotanga vatombochema kuti vatete vange vachititumidzira mari. Saka vatete vakabva vachizoti vainge vachida kutanga kambani yavo iyo yainge ichiita zvemaskin care products. Makore acho iwawo zvainge zvisati zvanyanyisa kuwanda izvozvo. So mushure mekunge vatanga that company yeskin care products, mukoma, what I did was that I spoke with one girl, a very stupid one, who was working for her to add some things to the creams kuti vanhu vanenge vatenga mableaching creams avo iwawo avainge vava kutengesa muZimbabwe, vanhu vange vachizoita marashes as well as mascars. Zvinhu izvi pazvakaitika the first time around, pane umwe mukadzi uyo wekuchechi, she was the one who first supported the business. Apa vainge vatori elder vekuchechi mukoma, vakazoti zvino vobuda mazipundu, vakabuda mapundu, asi vamwe vakadzi vaitonyatsokutsvukirira nawo mafuta iwawo, because we could not put those creams, those toxic creams, in each and every bottle of bleaching cream. Saka ivo ndivo vakatanga kukuvara, but the more that the people were using these creams, the more that we kept on doing this until ndazoruina my auntie's business, and I was so happy when I did that. But now that she has since passed away, moyo wangu handidi kukunyeperai, unorwadza. Ndinongogara hangu ndichingovakumbira ruregerero ndichingoti aiwa zvandakaita ndakakutadzirai vatete, mundiregerere. Handisati ndakamboona chipoko kana kurota hope dzinotyisa. Nditoriwo munhu wekuti kana ndikanzi ndarara, I honestly sleep like a baby. Asi ndiyo confession yangu iyo yomukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hey, zvamuine moyo wakashata nhai vanzvadzi. Asi let us try to cancel her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Izviwo ndizvo zvandakanzi ndinge ndichiita nemukadzi wangu, in which zvinhu zvinotondirwadza kusvika pari nhasi. Iyewo mukadzi wangu ainge akapiwa mari nevamwewo vekuchechi, saka vainge vakatenga wedding gown kunoku kuJoburg. Akabva achizonzi iye
ange achizondipa apo pandainge ndichizivikanwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichizoenda kumusha kuti ndige ndichizonopa vachati zvinhu zvavo. Mukomanashi, zvinhu izvi ndakazonzi namadhamu ndaifanira kuti ndinge ndichizodarika ndichipa umwe murume uyo wandakasangana naye paboka. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandiconfusa because munhu uyu ainge achichata wandainge ndichifanira kuti ndige ndichipa mawedding gown zvekare nesutu dzevaperekedzi. Zvinhu izvi ndaiziva kuti ndaifanira kuti ndige ndichienda nazvo kupi. Saka murume uyu ndakawana akandimirira muHarare nechepaboka paya. Akatora zvose zvandainge ndiinazvo ndikabva ndamupa mukoma. So akabva achizonditi unofanira kuti unge uchinditevera. Ndakamutevera murume uyu. We drove tikabva tachizoenda kuWaterfalls ndokubva tachizosvika pane pamwe pamba. I still remember that house even though it was the first time going to that place. So mukomana takati tasvika paya takati chingonoburuka mumotikari. Akauya painge paine motikari yangu ainge aine chigubhu chaainge ainacho ndokubva achizotanga kumwaya achimwaya motikari yangu ndokubva achizoti apo pandainge ndakamira akamwaya mvura zvekare kwava kuzonokora ivhu iroro. Mushure mekunge anokora ivhu riya akaritora ndokubva achizoenda naro akanorimwaya kumberi kwemotikari yake akabva achizotangawo kudira mvura paainge akamira. Akanokora ivhu riya rainge rakaita madhaka akauya akabva achizorimwaya pamberi pemotikari yangu. Zvose izvi zvichiitika mukoma, I was just surprised at everything that was going on. Zvakaitika too quick for me to even respond. Akati apedza kuita saizvozvo mukoma ndopaakatanga kufamba nenhendeshure akabva aenda pamotikari pake sezvaainge amboita pamotikari yangu ndokubva atanga kumwaya. Akabva achizoti ndibetsereika. Ndakabva ndamubatsira kutora wedding gown riya uye zvekare nedzimwe hembe dzevaperekedzi tikabva tachizoenda nadzo mumba. Takati chinopinda mumba ndikabva ndati aikaka pano zvapanenge panogara n'anga. Akangoseka zvake mukoma. N'anga iya yainge isipo. Zvinhu izvi takazviisa patable uye zvekare nepamasofa paita sekunge painge pasina kana munhu pamba apa. N'anga iyi yakazouya mushure mekunge yasvika ndipo vanhu pavakatanga kubudikira asi nguva yose vainge vakati zii mukomanashi varimo zvavo vakazvivharira mumabedrooms avo. Asi n'anga iyi payakasvika ndipo pavakabuda. Saka ndipo pandakabva ndachizozviziva kuti zvinhu zvemuchati nevaperekedzi vake zviri kutombogadzirwa nen'anga because n'anga iyi yakatotanga kutomwaya bute nezvimwe zvakangosiyana pawedding gown. Ndo zvandakaitiswawo nemudzimai wangu. Handina kana kufara nazvo zvachose. I don't know how to tell her kuti izvo zvaakandiitisa. I do not believe in that doctrine yekuti munhu unoenda kun'anga uchinoroya vanhu. I truly did not even like it at all. Asi mukadzi wangu se zvandakaudzwawo nefriend yangu umwewo wandakaudza asi he is overseas. Saka ndakangomuudzawo zvose zvakaitika ndikabva ndati ndoita sei naisawira. Akabva anditi at the end of the day she is your wife. What are you going to do? Divorce her? Why would you want to divorce her? Saka ndichiuyawo panapa ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nemazano. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti I got my friend fired because ndainge ndichingonzwa kungobhoyekana naye. So at the place where she was working ndinotozviziva kutoti there are things that you are not allowed to do. Even zvikanzi it is by rumors, they take you through the disciplinary action. So iye akazondiudza kuti this was what had happened. Ndikabva ndamupfurira ndikamuudza kuti iwe wakadzidza mani iwewe. There are a lot of companies that are looking for talent like yours. Siyana nazvo and wagara wanga usiri kumbopiwa mari yakawanda anyways. So she left her job. This was in early January. Kusvika parizvino mukomanashi she is struggling to get a job. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo because wherever she is going ari kuudzwa kuti she has too much experience. I am just crossing my fingers kuti gore rino rinofanira kuti ringe richimbopera
as she is unemployed. Vamboendawo pama unemployment benefits vaimbotiseka kuti tinotambudzika tinoita zvekuchengetwa nehurumende. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so imessage yandabvawo mukureceiva izvezvi ndichirekodha maconversations. Hanzi hello brother Nasha, how are you? I am a woman who is aged 27 years old. Boyfriend yangu iye ane 25 years old. So inini I was born HIV positive. Ndakatomuudza kuti this is what I am and how I am. Akabva anditi zvese bo. Saka we have been sleeping together tichishandisa hedu PrEP. This is what I did mukoma Nashi. I switched my own HIV results so that he would stay with me. He wanted to leave me, so then I faked his results to make him think kuti he is positive. Now he is afraid to be with anyone else. Saka ndava kutya manje kuti kana akazoenda kuchipatara ari ega zvimwe kuda anokwanisa kuzoona kuti achiri HIV negative, in which I still want to be with him. Naindoitawo sei, hakunawo here doctor pano anodawo kuita madhiri neni so that we can go a little bit further and then we can fake the results. Uye zvekare pangazoita problem here kana akatanga kunwa ma-ARV iye ari HIV negative. Like I have been searching for one but I haven't found one. I'm trying by all means. Panomwe muNigerian uyo wandakambotaura naye but Maria ainge achida yainge yakawanda, so inini Maria ndinokwanisa kuafforda. It is a maximum of 2,600 rands. Above that handikwanise because doctor uyo wandakataura naye iye Maria aida yaitosvika kuma 20 something achinditi zvinhu izvozvo zvaruda kundiitisa zvinonetsa kuzviita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Handizivi kuti ndoramba ndichingoenderera mberi here kana kuti kwete. Ndikudawo advice kubva kwamuri Vedare nemhuri yose yeZimbabwe iyo chazonzwawo confession yangu. Ndibetsereiwo vedu way. Kubva zvandakarombawo ndatova ne almost 5 months kubva zvandakaromba. Saka mukunoromba kwangu ndakabvisawo mari yakati one day. In fact ndakatengesa motikari ndikabva ndazvoudza kuti zvedinani kuti ndike ndichitengesa motikari iyi. Ipapo mudzimai wangu mukoma ainge akaenda kumusha ndokubva ndachizosara ndiri ndega kunoko. Ndakabva ndachizoita madecisions angu, ndikabva ndachizonyora mune mamwe madhiri ndikati ndinofanira kutoti ndike ndichitotengesa motikari pano, although ndainge ndatotaura nevamwe sekuru vainge vakati vanokwanisa kundirombesa mahara. Ndaisatozvizivawo kuti idzo ng'anga idzi ndo zvadzinoita. Munotanga muchawirirana munhu achikuudza kuti ndinokwanisa kukurombesa mahara, but ndakabva ndachizonzi panotodiwa mari yakawanda in which I could not even afford. So mukoma Nashi nhau yakazoitika ndiyoyo yekuti akati anoda mari ndikabva ndatengesa motikari yangu ndokubva ndachizoenderera mberi nedare racho because aiti dare racho rinodhura, but mari ndakaiwana hangu ndikamupa. Zvino apo pandakazonzi ndichazotanga kuita mari, handina hangu kuita mari yakawanda. Ndakangobatawo 10 iyi mukoma yakangokarukawo yangonyuka pazasi pemubhedha sezvaainge akandiudza. Ndainge ndakapiwa imwe tsvimbo iyo yandainge ndakanzi inofanira kuti inge ichizorara iri pasi pemubhedha kusvika ndichizonopedza kurara nezvitunha 16 zvandakanzi domiko dzangu. Kana ndikangorara nezvitunha 16 zvangu zvinenge zvaita. Saka apa ndichiri pachitunha chenumber 3. Saka zvitunha zvacho mukoma zvinodinetsei kuti zvinge zvichiwanikwa izvo zvandinofanira kuti ndige ndichizorara nazvo. Iye ndiye anobhadhara vanhu vaanowirirana navo, vamwe vanoshanda mumamochwari. Saka kana pakawanikwawo mukana wekuti ndinokwanisa kuendako, apa chinotyisa ndechekuti vamwe vacho vandakarara navo ndingangoti pavakadzi 3 avo vane zvitunha zvandakashandisa pamhiko ndichirara navo, ndingangoti 1 wacho ndiye ainge akafawo rufu rwawainyatsokuona kuti munhu uyu afa zvake, but she died peacefully. Wechitatu wacho ainge achityisa mukoma Nashi.
ainge akaita kuvhura ziso apa ainge aine mamwe mazifluids aingoyerera achibuda mumuromo make. Apa ndikanzi ndinge ndichirara naye ndichiita sekunge iye achiri mupenyu. Ndakaita hangu saizvozvo zvekare neumwe wacho wechinumber 3 wandakagumisidzira kurara naye ndakazotopedzisira ndava kurutsa nekuti she was a victim of an accident. Mukoma aityisa, ainge asingatarisiki, asi ndakangoshingirira hangu nekuda kwekuti ndainge ndichida mari yandakangobata kubva pandakazviita zvinhu izvi ingori 10,000 rands. Ndakagara pasi ndikazvibvunza kuti nemari yandakaburitsa nemari yazodzoka ishoma ka, hazvisi kupindirana. Apa mazuva ari kungofamba, madhamu vari kuZimbabwe vainge vachiti vanoda kudzoka kunoku, but ndinototya because havatozvizivi kuti kana motikari haisisipo motikari ndakatotengesa. Ndaizviudza kuti pavanozodzoka ndinenge ndatotenga imwe motikari kana GD6 chaiyo ndinenge ndaitenga kuburikidza nemari yacho yehurombwa. Saka kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naHaiti mucomment section. Zvakangoma hazvo vedubwe.